Kwa mimi sekuru murunzi murungowanikwa kumabhawa zviri kuitika imimi. Muri kumikisa ka imimi gospel nenhingirini nepressure. Chii chikuitika? Tiudzei tinzwe. Apa mune makamira pamberi pavanhu muchida kuzviita kunge mutsvene muchitoita basa rekunoita pressure zvenyu nemujolo. Tiudzei izvi zvikuitika. Uri kutaura nesekuru vapi? Sekuru wao uri kutaura nawo ndi vapi? Makadhakwa vapi? Imi aBanda unhu upi wamunotiitire mukuya kuchechi makadhakwa shuwa. Aiwa mufundisi ndoda kuvafonera. Uya usi uno uri siyana neupenyu wangu. Madi mangoregedza andina kana icho ndiri kutaura pamusoro peupenyu wako. Aikonwazwa hapana kunzwa mukutaura pa imi mungaya kuchechi kumakadhakwa here. Zvinotarisani kunamata izvozvo. Imi ngatipalizei Jesu kuya kuchechi makadhakwa. Iwe ndiri kutofonera mufundisi. Iwe unodena iwewe. Kudena kwekuta se mufundisi ndiri kuvafonera izvezvi handisi kumbosvika kuri. Mwakafanana negogo pia. Hapana ndimakafanana navo mirei ndifonere. Basa nazo ini fona walambizwa neani. Asi aBanda izvo muri kuita zvakashata. Siyanai nazvo izvozvo. Hello mfundisi, how are you mfundisi? Muri right. How are you? Ndinofara hangu mfundisi asi kunokwa kunaumira zvakanaka. What's wrong? Yes. Muri pakati pekunyeya, muri pakati pemakuwa. Kunyeya chii? Airtime yovhati aiwo unonyepa imi yapera ndajusa manje apa yatopera udhara. Network yakadhakwa. Just close over to net one and get more value for your USD. Uri kuzvineserei kuramba uri kunetwork inonetsa iwe? Net one gives you more for your US dollar. Haikona zako izo uri kuita. Apo watotaza kuita makuwandawa ka $2 sako wajusa kalowa mudenga kaita 2 minutes noodles. Net one ka is quality and clear voice calls. Haunesekani haikate usati wapedza kutaura. Kana ma USD data bundles acho are very affordable and they last long. And hapana kana ma disappearing data food. Uli pakati pekutaipa ona network hapana. Net one aite izvozvo. Pane ma plenty US dollars bundles to choose from. Saka ipapa enda kunotenga unyasweta makuwa nemufundisi uchindinyeya. Baya. Net one aikona dzimwe network. Ndozvikupai kudhakwa izvozvo izvi. Amunyare murume mukuru. Vapa iwe. Kudhakwa kwangu kune basa lechinewe. Handichada sekunamata zacho. Naimi. Uri kungoti nanga neni. Handichada kunamata kwacho. Siyaimi. Takambozvitaura kuti kufa kwekamba mujona avharwe. Bandit, handeitone song yatakapractice nezuro.